Vai, vou pra competition. Kujenya huku yangu, namba kujenya marengenya, namba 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 kujenya huku yangu. Nothing. Mazotorerwa. Hamukupedza petu here baba. So guys, the people. Napenda kuosha katika mnasi wiki yangu ili kuda kuja sekwa chato kwa timwe ndakuala hapa na baba saka dati kode swarisi papa chipita ndizi kuti ndakuala sei I don't know who is thinking about me kana kundifunga ari kwari koko I also don't know saka Washington pane kwaenda kune munhu ndofunga ndoda kuonerwa pa stand pake ukunokwaziiko saka ndokwaamanya inowaenda neufu hwevanhu handizivi kuti ndivana nebepa rinemekera nhamba handidzioni andonyorwa ruziraenda taremone zvakaitaikira andoita semabwe taremone kazandopaazvii chinhu chakanaka iswa mwamwari tarepa irabirira kudisa taremone apa pakatoshata handitaridza ugoko kwamirepa uko saka mese umu ndo papatitadza kuchereka nemabhidha saka ndo patazochaiwa chipampam watazoona kukosha kwepampam muzuva ranhasi mwari vakanaka zvokwadi hambozviona saka pari kuita achibva aita sei saka mozviona kuti mazimuhipi emaekera patrenjewa panhu pano vanhu vamwari kwete bhidha handeiuko kunana sekurubhenchiwe saka ruti andisikuda kubva tatongopedzeredza tichitongoenda akaitaitongoti pano patapera tiri kuita yemeshe sekubhendoni hamuna kutosita mita here hawa hakuna kuyakwana iyo senakwanedi yanetiara timasenandekwane iyo senandedi ndo yanetichidai yanetichitaura ndo senandedi vasingaizivei yanetichitaura toda kusvika pasenandedi apo ndo senandedi kwete 7 centimeters. I want to say that no, it's wrong. 700 millimeters. Where did she die? I'm going to. That's another meter. 0.7 meters. It's not 1 meter. Ah, I'm going to. I'm not going to go na papa. Kuno good. Chichikere ndo mabanyo baba baba bane. Kanye 45 baba imagine 45. Ichine 45 ida inosika. Ida disike out. Bane 40 kone bane 40. Sala disike 70 hapa ndo matipo batata bashaka. Baba baba kumbolo waisaka mbebe. Ama yakuma kutokana 70 kakutoka. Baba yekera. Anogumira ipapa paari ipapa ndo vaifana sezvendo kutoka kwako takutoka takuenda takadai kutora sezvendo kumwe takanakisa kunokaisara zvinaa vaitozopedzisa tikapedza vateta kutora kutakuenda kumavhanda Kechaka huku kama tunapenda kuona gofu. Kuzibraka kwa kuna gravu kwa. Kwa nini ndio ndio haya tunaupenda kuja tuone changa tuone hiyo yai huko. Ndio ndio. Uko one kuna generator huko. Sawa. Hapo amesema kama vile kila kitu na papa watu tunapata huko. Huku yangu, hapo maana huku yangu yakaramba. Huku yangu, huku yangu yakaramba ujeke. Yakaramba ujeke. Huku
yangu marengenya kuchechenya marengenya huku yangu naomba kuchechenya marengenya naomba kuchechenya huku yangu marengenya naomba kuchechenya huku yangu naomba kuchechenya marengenya Asa guru bena wa gon. Murungo Ibaba washito ni kidogo. Asa guru beni. Ama bane ama inonza ama yakashika toka kwa Did you have that here? Jimmy ndakusira prefect Jimmy mabanda no. Ndibosi nataka kukuya ndo za Jimmy. Ukuya kubata ne ukasha. Ngoja sofu. Ndimo bepero toka ngasa jumshini. Asa ndakuti mbuzela mbizela ngokubata. Hadi nazo hadi Anjay